Shule saka hakuna. Mataura mechitaura kudaro au masungira akadaro katadza kubva iwewe onyeba iwe. Hakuna zvakadaro. Mawani. Una zvakadaro masungira akadaro. Kuukirwa kudai. Anga atofa kudhara munhu. Munhu anga atofa kudhara angatoma pasina chaibema. Pamwe akatombodonha uri kuona kuti pamwe akatombodonha abva akwizwa Ladies and gentlemen, welcome back paLife Plan TV. Nhasi tauya nenyaya inosuwisa irikuitika kuno kuchitungwiza Zambezi 5. Pane murume awanikwa akazvisungirira mumuti, asi mamiriro azvakaita vanhu vari kukahadzika, vari kutyiswa nekuti matyiro aita chiitiko chacho chiri kuita kunge munhu akapondwa akazosungirirwa mumuti kana kuita sei. Akangosungirwa nekashoeless one kari mumuti momo paakahakira, asi vanhu vari kunzwa kutya nemamiriro azvakaita. Hatina kunyanyozuma hedu kuti titore board for security reasons, kuti maybe hama dzacho chichi vanenge vasati vaziva, vanhu vanozopinda mupanic. Zvekare we cannot disclose names kuti tichitaura kuti anonzi ningi kana kuita sei kana kuita sei, sekusangana kwatanga tichiita nevanhu. Asi unfortunately tashaya munhu anga achida kunyatsomira achinyatsopa testimony yeview yake kuti maonero aari kuita zvakamira sei. So far vanhu vakamirira Zimbabwe Republic Police kuti kana yasvika maybe ndo panozokwanisa kunyatsotaurwa nyaya nekunyatsoona kuti zvakamira sei. Saka pari zvino polisi haisati yasvika, asi zvinotyisa tinonzwa kutya nemamiriro azvakaita. Panoraiswa maquestions esafety yevanhu mukati mecommunity, nekuti pasungirirwa mudzimba chaimo chaimo semaonero amuri kuzviita, vanhu vatyiswa. Zvinhu zvisina kujairika, zvinhu zvisina kujairika hama dzangu, zvinhu zvisina kujairika. Saka izvezvi takangomirira polisi kuti kana yasvikawo tinozoonawo kuti polisi yacho zvichaitwa sei, uyezve polisi ndio ichava nekuziva mushure meinvestigations kuti ndezvipi zvakaitika, ndechipi chakatora nzvimbo. Asi it's a sad morning in Zambezi 5. It's a sad morning, it's a sad morning. Zvinhu zvisina kujairika. Matsotsa embava akafa here boys. Unganafanira imwe yacho iri pitonde inotoka. Okay, ngatitsvaga imwe step yacho. Imwe yotsoka yakazotsika yakwenda. Iyo tsoka tekwenda. Unozati vamwe vanhu vanogona kutopfuura apo here kosikasiwa. Zipushira kupfuura sei. Unogona vanga hapana munhu anofamba netsoka. Haiwa kwete tsoka. Shule saka hakuna. Mataura mechitaura kudaro au masungira akadaro katadza kubva iwewe onyeba iwe. Hakuna zvakadaro. Mawani. Una zvakadaro masungira akadaro. Kuukirwa kudai. Anga atofa kudhara munhu. Munhu anga atofa kudhara angatoma pasina chaibema. Pamwe akatombodonha uri kuona kuti pamwe akatombodonha abva akwizwa Zvizhinji tichanga tichikuzivisai as the day progresses, tichiona kuti zvinenge chifamba sei. Ticharamba tichingokupai maupdates kuti muzive chii chikuitika, chii chikutora nzvimbo, uyezve nyaya dzacho dzazofamba sei. Saka stay tuned, tichadzoka tichikupai another update.